Sisi Madam Boss Changamire is Peaceful vaita confession yekuti vakashandisa maititi kuti vawane mapepa eScotland kwavari. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share video redu kuti rifambe. Okay guys, so hatizivi kuti zviri safe here kana kuti hazvisi safe. Imi ndi muchatongo analyze nyaya yacho. So pavaita live yavo vachituka maititi vari kuti ndiri kukutuka asi ndine soft spot newe because it is only because of you that I got mapepa eScotland. Remember kuti unoenda maybe uchinoita iri conference then wasvika kuya obva wanochinja mapepa ako hauchadzokeri kumba. So Queen of Peace vari kuti ivo pavakanzi vamotivate reason why vasiri kuda kudzokera kumba kuti vasike asylum vakabva vaburitsa live yakaitwa namaititi nana Mai Mutsvangwa nevamwe vakadaro. Maititi ndo vakaita live yacho vachithreatena Queen of Peace. So pakaitwa mathreats akasiyana ipapo, mamwe acho aisanganisira zvinhu zvinogona kuurayisa. Queen of Peace ndokutora live yaiya nezvimwe zvaanga vainazvo masupporting documents ndokunosiya kuembassy zvakaita kuti vawane papers avo. Vataura vakati vane soft spot namaititi zvekutodaro zvekuti vanowa every time kuda kuvatenda because it is only because of her ne-live yavakaita iyoyo kuti zvibudirire. Vari kutaura zvakare vakati ivo last month iyoyi vakapinza murume umwe nevana 6 vakatowana mapepa vachishandisa zvakare live akaitwa namaititi vachibva vaita kunge ifiance yavo long lost love yanga isiko ende ari kutotevera nenyaya yekuti pane mathreats ari kuramba achiswa. Remember maititi vanenge vachitaura kuti musikana ari kuchinjanisa varume this and that zvinyaya izvozvozvo zvinobikwa to her advantage. So vataura vakati everything works together for good. Saka maititi ngavarambe vachitaura zvavari kutaura zviri kubatsiridza kuti ugaro hwavo kuScotland ufambe zvakanaka. Semunhu ane PhD chiremba zvekutodaro zvangoshamisa manetizens kuti why would you stoop so low kuti usvike pakutaura mawords anotyisa uchitukana namaititi kuzviita street woman iwe uchizviti wakadzidza zvikuru. Fine vazviti vakadzidza vakatodzidza zvekudaro vari kuNetherlands kubasa whatever zvavanga vachiita but vawana time yekusiya zvinhu zvinenge zvebasa kuti vaadresse maititi vachigorwira nyaya yekuti Madam Boss matitle deeds zvinhu zvakadaro stand yekudema story yacho ukada kutoiteverera Madam Boss vangu vachizvirwira hondo dzavo asi Queen of Peace vazongopinda munyaya yacho. Vataura zvakare zvakawanda zvekuti maititi dei vakateramira paboyfriend yavo yekuAmerica dei izvezvi vari ikokoko uye dei mapepa evana akatogadzirwa but nyaya yekuti havana patience uye vanoda control too much ndo zvakaita kuti mukomana asvike pakudzokera kumasure asiyane navo. Avadzidzisa matips akawanda ekuti kana uchida kuti uwane mapepa kunyika dzakadai so uchida kushandisa gumbo unoita sei. Ndobva vareferensa zvakare Rue Summers vakati Rue Summers anoziva kutamba magame akadaro so that is why akakwanisa kugara kuAmerica vana vake vese vari ikoko iko zvino atofly kuenda kuFrance kumaOlympics guys zvinhu zvinodadisa but vangoti rega vamudzidzise kuti chibhishu kana uchida kuchiita unofanira kutodya iri hono chaiyo. Do leave your comments on what you think kuti mashoko ataurwa naChangamire ari safe here uye advice yavari kupa maititi yekuti uteramire uite chibhishu kusvika takutengera imba instead yekuti uchengete varume advice iri right here kana kuti dzangovawo shungu nekuda kungotaura kunzi pane relevance ende musakangamwa kuti vanhu ava they were also doing it for stars because he kept on saying pindai isai masters and all that. So do leave your comments guys, let's share the video.